Wabhadhara imari yenyu 25 $25 ndibaba Pagona, saka zviri kureva kuti Pagona naMunongowe ndo wari mukati medare. Misha miviri yakasiyana ine nyaya iri pakati, saka tidudzirei nyaya ndimi mune makupinda neku vanhu vairi vane mitumbo yavo yakasiyana wari mukati menyaya waunza nyaya yavo pamambo. Mambo anongodaidzira kuti Ndabvisa bhutsu ana baba. Nese nemambo. Wari kusumirwa sumirwa kuti Azinji ambuya kulimba tiri Hanti makadii muri makadiwa mbuya vapamboziva here? Tabva mukati medare, saka nyaya dzacho ngadziperere mukati machiremba. Saka tinoona inofunga baba awa nababa awa ndowane nyaya. Handizivi here kana kuti Ngavakhale pansipa nekukhalira pamtunzi, bwerani apa tibvirani. Unobva kuuya kupi iwewe? Iwe kona madharai, iwe kona madharai, nimwe muna chito. Ati ndimi mune nyaya here nemudhara? Mbani wako? Uyu muwambidzani wangu, asi anga shamwari yako. Ah, mano, muri bwino? Kuli bwino. Kuli bwino tingagopera mbwemwe basi. Kulitani kumisasa. Panze kuri sei kumusha? Kumusha kuli bwino. Kuli right. Kuli gani. Si mhuri zanu imwepo dziri kubona. Uri pano. Ndiwe neo. Si nkhani iripo ndingarevese kuronga azvibva mhete. Si nkhani iripo ngeyakupumhana pene pari. Sibva mune nkhani yekupumhana pene pari. Si mweneyo ari kupumha imwepo. Ha? Ndiyakutopinda munkhani yanu. Ndibzo here? Muri kuzvinzwa here sekuru? Kana musi mugomba munotaura tichitsunudza. Munabvunza kana musi kuzvibvisisa. Kwanzi uyu murume uyu ari kukupumha imi. Muri kuzvinzwa here? Kana musi kunzwaba munotaura tichitsinidza. Vari paryo vari kuzvibva. Simanga muri sawirana sawirana bambo wacho. Kana muri sahwira wababa wake ka. Vari ukama wakusangana akona kai. Oma mutori neukama. Ukama isiwa kumalaya hatidi kusiyana. Yakona muwati malaya ukama yuko. Makachokera koni? Kwacho. Ha? Kumalaya. Kumalawi. So ndipo zvi bzandinalonga unazvibvera. Kave kuti auzvibvere bzandinalonga unabva. Sibzo. Wene ndiye angatorekere kuzvibva asi iwepo Asi iwe unofanira unazvibva. Sibzo. Si nkhani njibodzi. Asi nkhani iri kulongwa nemwanayo. Siye kuti iwepo nabambo wacho muna manera manera amunadziwa mudaita. Hanzi imimi na kwanzi nemwana wangu mune kuita kwamakaita imimi nababa wake. Ndada kundisanangurira. Imwe pamuda kubvira dare nzizve. Imwe ndimwe muda kubva dare. Ine imwe pamuri kudziwa kare. Ndizvadi. Kana kuti hamusi kuzvibvisisa agora. Muri kunzwa here sekuru? Zviri kutaurwa pa muri kuzvinzwa. Vaturikireni vaturikireni tirekere ku Kuri kunzi imimi tirekere kupedza. manga muine usahwira nababa weuyu asi mune kuita kwamakaitirana. Ndinoti ndizvo. Hanzi hapana chandakaita. Ah ah. Tamwe ngabe kutanga nekuramba nekuti ndichapinda munkhani chena. Imwe muda kutanga nekuramba muriko ndikare si muri wamankhwala kale si bza uyu kudzasala kudzapuma dzacho asi imwe pamankhwala makhala kuli wanthu pemankhwala. Magara muine nyaya kare nababa wake. Lero uyu dzari kuronga ari kunama ari kunyepa. Hanzi ari kunyepa here zvaakataura kwamuri? Tamberai muchitse kunama imwe ndisati ndadzokera ndokwana. Inde mwana handiti imwepo mankhana uyu umwali nabambo wacho iye mwana asiye bzari kuronga muri kuti ari kunama. Tangwira nyungu kuti ari kunama. Bambo wake valibe kwakatitirana valibe. Vatitani? Bambo wake. Alibe takatitirana kubanga kukana kubuka chani tayari kunena hama kumusha kwatu kumalaya kumasangana munomu kunoti hama nawo basi palibe Saka umweni ari kuronga kuti mudachita tatu. Ine ari kuronga kuti mudachita tatu. Kuti ini kuita bambo wanga makauraya bambo wanga ini takunena ini makauraya bambo wake inene saka Nsi padato imwepo pamudachokera kumuzi simatichokera kumuzi ndiulikambo kumuzi simakhali umwali wanu ndibzo. Ndiri wani. Iwepo uri ubodzi nsimwene uye muyagumana ubodzi. Takasanganepi? Imi makabva mega kuMalawi. Ehe. Iye baba wako uyu makamuonepi kuti muzoita ushamwari? Kuti mudzaronge hubare, kuti maana hubare. Kuti muzoti Ukama. maane ukama, ukama hwenyu makasanganepi? Munodzirambira kubona. Kama wache twakasangana pamenepo pa Papi? panyanga. Pantchito. Pakungogarisana. Garisana basi. Ukama wacho ndio kungogarisana. Garisana basi. Ndio ubale wanu. Eh? Kodi iwe mveramba. Nsi imwepo makhapitikamo mnati chini. Nsi kugira zhani ya mwari mwari makhapinda mense iwepo ipita. Vai kuchechi maienda mese iri. Chechi. Taizita chechi. Islam. Ndodza ndikubvunza kuti kugira zhani ya chimwari mwari maipitika mense. Chechi. Eh, vai maienda mese iri kuchechi. Sono ngero sikukubvimbo mula mphala mimulala mpeni zinerini mankhwala ndi adamuchosa mu Mangwala palibe apaziwa mangwala. Ine palibe mangwala maziwa. Imwe palibe mankhwala mumadziwa, mudachita mankhwala mumadziwa, sipalibe mankhwala mumaphala mumadziwa, simunganyang'ana kumuyi, sikumuyi wakanyang'ana kumuyi lero wagola kwakhafunira zomankhwala nkhali iyi mkunamasha. Andi mundinyepa sadi. Ah, nada. Vai mundinyepa. Agora kumuyi kwani imwe maikhanyang'ana kutiphata mankhwala nokero kana mukalonga chabwino nsiyu imwepo madikula wang'ono ndio adisala imwepo mukanyang'ana byakunama si agora wambasalira na dambudziko wapona. Mazvizwa here? Kani imimi mukasataurira wana chokwadi, imimi kukura kwamakaita. Wana vanosarira chii? Dambudziko. Saka muripo nekutaura chokwadi. Munaona tani munthu atidzaiti bzekukumanikiza asi milandu iri kuphatirira muchinyi mumanja dzamuna milandu iri kuphatirira mukati mumanja simudayang'ana tani nemwanzanu si handikulonga bzemwana bo sibzo ndikulonga iwepo na mbale wako makhayang'ana tani mudachita tani. Hai mimi na baba uyu makamboitirana zvipi? Maoko enyu ari kutaridzira kuti pane kutadzirana kwamakaita. Nandizvo. Weneyo maipita mense maikhapita mense mwendo na mwendo ha ane kufamba mense kuita mwendo na mwendo kuti kufamba mense. Hai maifamba mese. Nabhururu wenyu. Famba mitano kwako. Paine nguva iri kure. Nguva kure. Paine nguva iri kure. Kure kure. Haya tiende wote. Mafamba kure kure. Agora paive weneyo akanyang'anawo kumalawi neiwe potenda akanyang'ana naye adachokera kuponi. Hai akabva kupi Malawi? Achibva kuMalawi akachibva kupi? Apa ndiri. Hai makasanganepi? Makasanganepi imimi? Nyanga muno. Makasangana munyanga. Nyanga muno. Saka mphosva iri kuchibera mphosva yenyu. Vai mhosva iri kukubata ngeyawa. Asi imini papa. Ha? Asi imini ndikuita se ndikuta ndakauraya baba wako. Adafatani chindiuzani iwepo anditibale wanu Vai isati kugwara. ndafunza wenango wana moyo. Vai ari kudwara so. Kudwara, vai kudwara. Palibe kuti umaziva kuti Alidwala si alidwala nani? Kudwara. Hai airwara. Inde ndulakupira pale wakalidwala. Ah, chirwere chakaita baba vangu chakamushamisa. Akangoita chinhu chaifira paura. Tichivhara chikafu. Simwe mwandake ndikamubvunzisa kuti ne paiye aidwara aidwara nani handiti muvhizinyi wake handiti munatini ubale shamwari Shamwari wako. Si handiti shamwari yako yakhali shamwari yako. Hey, disculpa. Inde mudasangana muno. Asi yakhali shamwari yako zve. Makasangana zvamaita tani. Makatanga ushamwari mudaita tani. Ha? Hanzi apo makanga makasangana nababa makafambidzana muitei? Muri ani nani? Kuti wazosanganira wakasangana. Mamuri muri ani nani? Mubvunzo. Apo makasangana Wamwana wacho wapaiyawa vari kuti. Yosewa. Vana wapaiyawa vari. Ndimwe munava? Tenda unga hatisi kubvirana kokodzi. Uya padhuze chapa. Baba hawazivi chakaita chibalo. Ne ine ine pano manje ndiri mubari. Handisi mumaraweni. Ndiri mubari. Asi akaronga chimarawi ndinachibva. Vanoziva chiyawo ndochavanonyatso chibalo waichiita hai kwako ndikati waturikira kwako ukataura woturukira awa wozopindura. Ah, ko chichewa mbabamba. Mbabamba chichewa. Ha? So ingayang'ana chichewa mbabamba rekalene kuti. Ha? Chichawa ni maneno inyanja ichi. So ndokumuzi kwangu ini. Lero chizimbabwe nicho ndimbaita chaku unatini? Kunhanga nhonga. Mukubva. Nonkero tida kuti tiyeze kuphatana tiite chinthu chimwe chibodzi. Sibyo? Iwepo neumwanzako, iwepo ne natini, iwewe neumwe wako. Ndizvo ka? Iwewe neumwe wako. Sinonkero maipinda giresha ibodzi. Ndizvo ka? Zvamaipinda giresha ibodzi. No mungayang'ana kuti giresha yedu haina mankhwala munenge makunama. Imimi mukalonga kuti ife pano mankhwala atimadziwa. Iwewe nemwanzako mese mwanga mune mankhwala. Imimi neshamwari yenyu mamine makwara. Imimi neshamwari yenyu pamaenda Mese panga pasina ida kuita mudiki beipa. Zvese zvimusanganizwa. Baba weuzvo ndiye ngeni shamwari. Pane anga hapana ida kubvuma kudzika pai. Pasi. Ngwara inini umwe wangu haasati taronga. Mushonga handiuzivi. Kazita. Hanzi mushonga handimbouzive. Ah, painguru. Nonkero ka si mungaite zvekudya zvingaife mukabiji. Kati kuda dzimwe. Mazvibvisisa. Si muri munthu mukuru mudakhala nenge da. Mishonga iri kugona kana muine mishonga wekuziva kuti uyu ngewemutsana, uyu ngewemudumbu, uyu ngewekuti iyo mishonga iri kutaurwa. Ayo ndazwa. Manje tsiyo bantu. Apo ndazwa. Kamutsana. Si Kuti mishonga yamunoshandisa yacho inenge itoziva kuti makatorwa. Mweya muinayo yacho yamakamutora makaitorera. Bodi mphale. Unakaka mumanyama dandazindi iyo yonotandisa vamutsana. Si iwe poli nyabezi uri chani. Hanzi uri chirembe. Hai yakona wakuja ende. So nonkero. Ne nonkero iwepo hausi chiremba. So mankhwala iwepo ngakhala nayo. Si kumwi udabuda kumwi udabuda une ngazi ulibe. Ndakabva nemukadzi here? Ai. Mukadzi makamuonerei? Makabva nemukadzi here kumusha uya muno? Kumusha? Eh, ndai nemukadzi kumusha akaenda. Ndakauya naye mukadzi asakaruka. Simboni nkhani yaipirwa kumui uyepo akachokera na mkazi kumui ungabwerera na mkazi kudziko la Zimbabwe ndizvo ukabwerera na mkazi kudziko la Zimbabwe iye akadzati ha hayai yaikutoka futi kumuyiko. Hanzi ndiye ega here akataura kuti ndakudzokera hangu kumusha? Wambouya naye kuno kwenyu? Chii chakaitika? Ndakaona azvimwe. Hanzi ndakamuona aine umwe murume, ndobva wapesana ndokudzoka. Akaita puta. Papurasi. Kowa mwana wacho papurazi anga asina mwana. Apita ese. Vadapita kumui wenzi imwepo mudadzahirira here kumui? Imwepo mudadzahirira here kumui? Si muropa wako, muropa wako nemukadzi akaita kuputa ndizvo, asi muropa wako unenge waita kuputa. Mukadzi wako akashaisha, handiti? Saka iwe chawazoita kuti umusiye chinyi? Wana vanenge vanyangaza, noti vana vanenge vanyangazawo here? Handiti mukadzi wako anga aine wana? Mukadzi ndiye akakanganisa ko wana? Wakaenda nawo namai vacho. Mubvunzo uri pakuti pai ndinoda kudzokera kunyaya yangu iyi yemamupara apa. Ndikumboti mufungi, handiti? Tangwe nekuti zvandikutaura zvemamupara inde munawo palibe munthu ambachokera kumuzi kwathu alibe mankhwala, palibe munthu ambabudika Malawi, ambabudika Sena, ambabudika Masambiki asingadzima nkhwala kusvikira nyang'ana uli nyang'ala nkhalamba idajana. Ah, unenge uri kunamasha si imbondipindura nsi mupenyu unoudziwa mupenyu? Mupenyu. Banga. Inde mupenyu ndiyo weniye munaronga munati nyibanga unaudziwa ne yatina jare nanga msimbo yangu. Chekakwesi. Munati bakatwa. Aya murizive here bakatwa? Kunzwa. Eh? Kunzwa anati. Hamuzivi bakatwa bai? Ndikunzwa kuti ainayo banga iyo yakati koma inini anati ndaiwa. Hamusati mamboona bakatwa bai mimi? Ndofunga chauda kutraya kuti ka banga wari kuriziwa shona inovati baba wangu ndakurokura nawo banga wari kuriziwa, but wada kutraya kuti inini handinombobva ndinaro ba mupanzwisisa here iripo? Kuridziwa. Magoro, Junior, ukati wakakura nababa eshure wakuresva. Wakatamba naye uyu. Vese muri kutaura dzanyu. Dzenyaya baba kuti baba. Tabuda nevamwe vanhu ivavo muno. Rekerani ndikuuzeni izvi zvidasunungura imwepo kwete zvidasunungura uyu uyu hadzina basa ba mazvibva uyu nkhani yekumwe kwakeona ndichamuudza zvidachitika ndizvo munati zvidaitika ndichamuudza, asi madhara aya aya imwepo mungaarekerera achina mwoyo kudai muchatambura. Kana achinge azwa. Ndo zvatatofambira isusu because hapana chanetunzwa sevanhu imimi kana pane pamunyatsa kuziva. Tangwene pano ndiri kuda kuti ndimutondeze. Tanyatsozivawo tiri Handisi panapa. kuda kuita kumupusha, ndikumutondeza uchi kuzvidziwa here iye akati zvenitsandidzivi akutoita ngondipsi. Nyaya yemushonga iyi. Zvinoitika pamwe munhu kana asi kuziva baka pamwe anenge asizoziva, saka imimi sasekuru ndi munofanira Nokero ndamubudi ndamubvunzisa. kunyatsomutsanangura kuti Nokero pakati nepakati nepakati. Uda si ndiye andiuzati anopinda giresha yachimwarimwari. Si tingatofarawo kana mamutsanangurira zvine zvakaitika Tangwe zvacho. ndikukuudza kuti ndiye andiuza here kuti anapinda chimwarimwari. Wakhale munatinyi Chechi. Chechi. Ya yamanyi ya yamanchawo. Unadziwa kuti ina mitemo yayo iyoyo unaidziwa? Eh, ndakatokurira Muslim. Unomudziwa? Chechi yandakambopinda. Si bzaunadziwa mitemo yacho, unadziwa yati inango mitemo idaoma. Yakaita seipi mitemo inenge yakaoma? Tangwa ndiri kukubvunza unazvidziwa here? Handizvizivi. Pirigana. Unadziwa kuti kuna masaramusi? Mapipi. Eh. Unozvidziwa? Eh. Ikweneko unozvidziwa kuti wariko? Mu Muslim. Muslim haizi chete zvekuti vanhu vekumalawi. Vanhu vanoziva hongu kwete. Ndinoziva kuti Vanhu asi vanhu vanenge vari mumwe munhu anenge ari kuenda kuchechi ane zvinhu zvake zvanoita. Ah ah. Nada. Girejayo ja. Unadziwa inabvisa daka? Eh. Unaidziwa? Eh, sadaka toiziva. Unoipira kupi? Unoipira tani? Sadaka. Panobiswa mabiko muchingorangarira hama dzenyu dzakafa kudhara fanike zvinongoitwa memorial. Ndiyo inobvisa daka. Eh. Ndiyo inoitwa Muslims. Eh. Tangweranyu achiita iyo yekurangarira inobvisa daka. Tangwe ndada kukuudza ine pano. Ukandiona ndakakhala pano. Ukandiona ndidakhala pano. Wazvibva? Ndinadziwa byese bzimwebyo. Tangwe wenewa. Wane inango mitemo yawanodziwa yamusingadzibe munozvidziwa. Unoidziwa yense bzinadziwikanwa napai wako. Unoziva zvese zvinozivikanwa nababa wako. Ya, ipapo handinogona kuziva zvimwe zvaunoziva nekuti pamwe neni ndisina kuzvibvunza. Hapana temo nekuita kuti umwe. Hapana. Hapana inini ndikuziva Mwari basi. Mishonga ndakutaura kuti mishonga yakuita sei? Ndinosaka muno. Muno musana mudumbo wovhala mudumbo ndinoziva. Wanzana ndinoziva. Mishonga iyoyo inosaka muno iripo. Handina kutangira kuMalawi. Ndaitangira muno nenyaya yekutambura. Saka pandatanga kutanga mishonga iyoyo. Nomkelo. Mulumanyama. Si yavu wako waimpira tani. Sekuru wako waimpira sei? Eh, yaya. Teerera. Kwanzi Yavu sekuru maimpira tani. maimupira sei sekuru wenyu? Sekuru. Aha. Ona sekuru. Vaya Yavu. sekuru. Yavu unompira tani. Unotaura zita Rake. rake. Watati. Ngana. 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 Ndiri kuitira chi mabiko. Mabiko. Tuchinamatira nini mabiko ya mazitaje vaweza. Tinobika chikafu. Patarau. Chikafu unokwapa vanhu vachidya. Hapana kuti tinoita futi ipapo apa. Patarau. Yemanika tiyang'ane padoko. Siyanisuda kuswera ndiri kutenderera pa. Toswera totaura chintu chibodzi. Si wayavhuma yawapira tani. Kumuyi kwanga kusingapfikiwi varga. Si usati wabwera kuno uchiyang'ana kukhala mapalaso. Ari ari Hanzi maibika kwaibikwa dovi. Kumuyi. Ah mambayo. Kumuyi. Nadhakwa kwako ba. Maiyang'ana tani pamuyi. Sadaka tikutoa chikafu. Hapo na mamba. Kubuda kumba. Eh, mamba. Ah. Kumbako ndo Eh. kwamaitangira sadaka. Sadaka. Malai. Kumalai. Ilipo. Taimu yache ilipo kuti mwezi uno tudabika sadaka. Konkhombe. Kombe. Ah. Nkhombe maripika. Palibe. Huh? Palibe. Ah, palibe. Mbani weneyo akhaniyang'ana paishi. Nkhombe. Waiyang'ana nkhombe. Sira rukadza. Rukadza injera. Jera. Eh. Ah. Ndiyo. Ah, Mungobata hakuna jera. mamba. Ah. Munongobvira mabata. Ah, ah. Kana. Nkhabe harikaba. Palichira la rukadza. Porridge. Poriji renjera. Renjera poriji kunoko kuMalawi. Jera ilipo kwese kwese Malawi ilipo. Poriji renjera makaporiji. Poriji renjera here? Maibasa kusadaka raipirwa chinyi. Jera iwa. Semunhu. Mafunde. Maibikirwa Mafunde. poriji renjera maidyirei Mafunde sadaka oh, here? alright. Mafunde. Polishira mafundero. Mafunde. Mairipasira kusadaka mairipira chinyi. Mafunde umabika. Mapira. Ma uje ni maheu, maheu. Hanzi maibika Manzi maibika mafunde here? Eh, kubika ma mafunde. Muikwera here kana Muchi- kuti kwakurungobika? Ah, ndisikumubvunza zvintu zvandikutaura zvi Aiwa. zvakaitika zvensezvi. Zvakumwira uri pamba apa. Apa. Maheu here kana kuti doro? Ah, ah. Maheu. Mamba ah, ah. Ndaunzwisiso uyu. Maheu. Unobika maheu. Maheu acho haadi kuti wow. Shuga mbicha basi aitempera mamba maheu acho unobika tuchimwa iwawo maheu atinobika kana uMalawi kwacho maheu aripo unoko mukuda ubika maheu unobika haina kusiyana basi. Tikuronga zvakasiyana isusu. Hatisi kuwirirana. Hatisi kuronga chintu ichi. Tikuronga zvakadai. Mazvibva patarau. Hatisi kuronga chintu chibodzi. Tisunga tironge chintu chibodzi. Handizvo? Tamwe nkhani iripo yakuti iwewe unga uri kupumhiwa kuti iwewe ndiwe kudziya maduwariro akaita paipi. Pani ndikuda kuti ndidzoke kunyaya. Ndikudzokera kunyaya. Kwanzi iwe uri kupumha kuti uziwa mafisi akaita kuti So so ndankada kubvunza. Izvi zvinoponesa mhuri yako kwete ine pano. Terere. Hazvisi kuponesa mhuri yako. Zviri kuponesa mhuri yako iwe. Uyu bambo vake hapana ndakaita inini kani. Nkhani yazobuda kupuwa niye kuti imwepo kufikira pakupumhana. Pakupumhana apa hani pandikuchamisa. Zuva bambo vakamwa kumwa chaiyo mamba akona mbichana bambo. Nguva yakauya pamba pangu. Vakamwa haikona mbichana. Mangwana acho ari kuuya kuseni kwenu. Ah, tiberulegero. Tiberulegero bambo acha. Ndati rulegerero sei? Mimi mwati inini ndakauraya baba wako. Nhasi kuti ndikuda rulegerero sei? Ndati ah, inini handikwanire nyaya kuti ndipedze. Iende kupi? Kwamwamba. Aende kundisanangurira kuti shuwa ndiri muroyi here. Saka ini uroyi wacho handiuzivi kuti uroyi hwakamira sei kana. Saka iye andachamisa ini. Pamusoro chiremba, ndofunga mhuri mauraya dzaita muno. Endai nemo nemo. Mukauro akamirira maresults. Ndozvandikumutaurira. Zvekuti zvodai zvone zvone kana baba vaine zvekudai nemo nemo kana uyo aino zvaati sandizvere chikata. Lero nkhani iripo lekera ndikuuze. Weneyu na bambo wache thamwana kuti bambo yauya achilibe chinyi moyo mazvibva. Saka nkhani yekudzipitulira palibe mazvibvisisa. Si asi uyu na pai wake waidziwana mukubva waidziwana pakuti chini Kushamwaridzana kwavo. Mukubva sidzawaidziwana pakuitambo kwawo iwo. Si asi vane nkhani iripo yemankhwala ine sikireto yawaipasana weka iwo wane nkhani yemankhwala yawaipasana ine sikireto mazvibvisisa. Ndakuti gwa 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 ndipeze apa ndandikumbocheza bzangu wana sikireto yemankhwala yawaipasana. Ife hatidziwi kuti mankhwala anyi kana mudapasana mankhwala hatidziwi kuti ngwa mimba kana kuti mba mtsoro ndibzodi kana ni ngamsana ndibzodi asi wane sikireti yaititini yawaidziwana mazvibvisisa. Asi nkhani iri penepa paive neyu weumweyo akumwalira si ane masoko adaronga iye dzikuyang'ana neiwewe tangwe kudzapumiwa. Pane mashoko akakutaurira iwe. Pane masoko adaronga akuti tini akumwalira nsi dziri kuyang'ana pabodzi nani newewe tangwe dzina rako rakudzabudika kudzapumiwa nananyangana nyakuti usina ukama nawo. Si mune ukama here? Ukama ndiwo wakupindirana. Hausi nkama yako. Ende ndo zvandikutaura kuti haisi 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 hausi mubare wako. Si ungaronge kuti mubare mangosanga mangokumbana panjira mwenewe makutoronga kuti pane ubare. Ukama wana chimwene dongoti ndingotsanangura wangu Peter. Wese kutangira kunana Mwarure, eh. kunana Mbwabwa, eh. kunana Chinyenye wese wakafa iwawo, kunana Prophet. Saka bhuku repamaraini pedu apo. Zviya zvekuti mangobva kumarawi bva mangogadzikana ndo ukama wanga uri. Paive uyu akanyangana Kwete zvekuti ukama uyu kuti. Eh, mani. Eh. Paive neyo akanyangana kumarawi. Wakasangana muno mutauro. Ndati akachokera kumarawi here? Ani? Paive uyu. Mai wawo. Papa. Baba wawo. Eh. Akachokera kumarawi here? Eh, ndozvawaitaura kuti takabva tisina. Hmm? Wakabva wese. Maidziwana. Iva kunena kuti takabva Malawi. Kuziwana kwawo handifuni kuti pava pane kuziwana ba. Kuita zveukama. Nekuti kuMalawi inyika. Nyika. Mumwe ongobvawo kuti tiri muno muZimbabwe, mumwe aibva Bulawayo, mumwe aibvepi kwaMutoko, asi maZimbabwe ese. Si nkhani iripo yandikukuudzai ndeyekuti Wenewa wari wairi awa waemba wamanoronga manchawa aya awa iwawa wairia pai uyai wekufai neveneyo wana sikireto yawo yawaidziwa nawari wangasi bzisina wainango bamukati asi izvo zvakanaka tisimbozviramba bashuwa zvinogona vanhu sevanhu vakuru vanogona nokero chinyamara chinyamara ndikutaurire nyamara ndikutaurire Wenewa awa wane dzwaidziwana pamitombwe wane kudziwana kwaita paitandizana weka weka mukubvisisa dzwaidziwana weka weka nomukero nyangwe wakadzandirambira dzwangu dzitaura ameno mutombo yanga iri yakashata here kana kuti ndeyekuti otherwise tizivewo sewanhu kulomba kudaita uyu haana kumura munthu namupenyu urikubva nkhani yekubvi udauraya nyangani hakusi kuti akamucheka Mazvibva? Hakusi kuti adatumira vantu vachimuuraya. Mazvibva? Asi pama nkhani ya mankhwala iyi ndiye yakatadza kupindirana. Sononkero munthu akufa ane munthu anenge anaye anadzaronga kuti asine pano kuyenda bzangu asi ndikudziwa munthu anditira mfiti ndi nyangani ndo nkhani idabudika penepo sokudzabvapo matya kuti tini Eh, sandi akutaurwa nevapenyu eh, taitotoda kubvunzawo ipapo saka saka awo sekutaura sezvaitwa kunzi ndo wakauraya saka ndo wakauraya here kuti tinyatso kuvhura kutobudawo pachena tizive because Bani. tinogona kugara takauraya tikulonga ti mushonga ndiwo wakauraya kwete kwete kuti uyo Hanzi akauraya mushonga iyo waibata ndiyo yakazoenda kokurira umwe Wazvibvisisa? Hapana munthu akachenga munhu nenyi. Hapana munthu akauraya umwe munhu ba nekuti bzakati. Asi mankhwala ndiye akaita bzekukana. So ndida kuche, ndida, ndida kuchenesa chinyi? Iwe ndikukuchenesa iwe uchichenerwa kuti udzive kuti bzidafamba tani. Handiti? Paivako kufa kwache kufa kwemankhwala mankhwala ene ale waidziwana kuphata kwawo nekuti paivako yaiunguzawo bzinoenderana neupi neweneyo saka tiyo kuunguza kwacho bzinoenderana neweneyo si unango adadza kurira bzinofanira pakumenyana zvibhakera handiti pane anodza pane anadzomenyiwa ipapo asi mese mune muri kuita sei muri kumenyana mazvibvisisa so ndo nkhani iripo Vanoshandisirana mishonga. Nomkero mishonga iyo wakabata Alright. vakabata Pane vari mukuru pamwe nemudiki. Vakabatwa vari pamwe. Ndimbotsanangura pamwe pacho togona kupedza nguva toramba tudzokerera zvinhu zviri kutaurwa zvakajeka tese tine nzeve dzekunzwa zvinhu zviri kutaurwa inini ndofunga harare yese ndakaitenderera ndichitsvaga dambudziko remwana wangu handitya zvakaitika paya paya zviri kutaura chiremba tine ukama here baba kuti inini mhepo yangu ndinoya mumba menyu ndochinhu chekutanga kana tiri vanhu vakuru tofanira kunga tichidi tichiziva kuti inini handina kukama nemi mhepo yekumba kwangu hayi mumba menyu asi mukaona ndichitambira penyu pamba penyu zvibvunzei kuti kujairira here kudhakwa here kundijairira here kureruka kwenyu here kuti ndouya kuzodhakwira pamba penyu iyai baba yanga iri mhepo chokwadi ndakatorasa zvingwa zvandai nazvo munzira kuuya mumba menyu munya ndo zviri kutaurwa ndiri kuharare. Nhau iyo yakataura kuti imimi nababa wangu ndofunga ipo pandaitaura mbuya mbuya ndakazvitaura kuti baba awa wanoziva awa waishamwaridzana nababa wangu ndopakabatwa mishonga vanhu vakanditaurira wandakafamba kutaura vakati kuti pane mishonga yamakatora mese nababa wangu imimi mishonga miviri pane mushonga one wemubobobo oi aiwa ndikutaura zvandakabata inini ndichifamba koita mushonga wekuti mukafa imimi hamugari muguva kana one minute munodzoka kumba kwenyu muchindogariko ndo zviri kunzi zviri kuzama kutsanangurwa kuti imimi baba edzai kutaura chokwadi kuti murerutsire mhuri yenyu endewo musi uya shuwa ndakadhakwa asi ndiri kutonda zvandakataura ende ndakataura futi sekuru taurirai mhuri yenyu chokwadi mune wazukuru ndichitaura nekuti nhau iyi ndaibata ndo zviriyo kuti mwana wangu anorwara nepfungwa inini Ah, ndisi tinomusunga mukabvunza kana mai jakoyo anovasida kuya korwisa kumba kwenyu tinosunga handiri mawana manje kuti aiwa usaende kwako asi zvakandishamisawo inini ndakazoendawo futi kupi iko saka tiri kuti magineti magineti pano zvizinji ka Pamusoro ibaba. Handine nyangu na. Kurwara kwemwana kwamukoma wangu awo ndakangokura chiwati mukoma mwana wawo akatanga kurwara achiri kuchikoro senyaya yekuti tiri padhuze nepadhuze waitodaidzawo isusu kuti uya mutibatsirewo mwana ari kurwara Nokero. Wachitotiza ende hapana musi wakamborwara chiuya kumba kwedu. Chimbonyamarani. Pagona. Handina muntu andapasa mhosva. Imimi pawana. Imimi donzvo ramauya hamuna chamunotaura ndofunga ndanzwa pamataurwa Imwe pawana. nangosvika moti tauya. Mazvibva here? Imwe pawana meka meka. Hamuna chamunadziwa panyaya dzamadhara. Muri kuzvibvisisa. Chokwadi. Aiwa bve ndiri kukurongera bve wakapata mitombo kewe. Wari vairi wanodziwana. Mami, zvitaurwa teerera zvitaurwa zvakadai. Ndati ndihwirize kuronga Mhuri kuita maproblem. Ndishkurumba. Chimbomira yatsanangurira. Ndaronga ndaronga kare musati mauya asati amborongera dzese dzataura. Pabva ndarongera kuti paita urirani wana chokwadi tambo nekuti imwepo mukafa vachasara vachishupika mbani. Ndati ndati anosara achishupika mbani. Wana. Wana ndizvo. Vana vacho vanoshupika mbwana. Ndisuka isusu. Ndimwe kaini. Kuti ndichironga dzimwe dzonda ndichizvirongerera. Asi sei zvinhu zvasati atarisira kufa munhu anganzi angafe nhasi tinotarisire kufa. Mani imwepo muri kubvunurira paiwani here kuti haana mushonga? Ayo ndosaka ndambo. Ah, ndatirubvunurira bambo wako here kuti haana kuromba uyu wawakaromba wensawa baiwa yako nabaiwa uyu wense wakaromba wense wanganyamiwa nkhwala dzimfiti zensezi. Iye ari kuramba kabisa. Ari kuramba zvacha simfiti mani ndiri kukuudza. Mwana nyarara. Baba wabvunzwa wapindura wega baba iwe uri mwana Ine mani ndiri kukuudza uyu anoziva mapiriro anoita ausingazive iwe. Unozviziva? Tinotozvitogadziriswa. Ane zvaanoita zvausingazive iwewe. Unozviziva? Ini totosvika pototi mutozvibudisa. Siko kabhokisi kakadai so. Kana khala munati mashira. Mupenoti ndinguo dzanyu dzisvipa dzamunapfeka kani Ndilibe. mudaikako. Ndilibe mbacha. Uribe nguo svipa here? Ah, akani. Ha? Kani. Yaunobombola? Kani. Muchienda kugireshi? Kana. Mari aikuswa. Udzandibvunze rinangogo. Kani munatinyi munatinyi kekurongedzera chinyi pastor dai. Kamunaikha nguo zanyu kari ku. Unoikhira pai. Munagore baba. Karotaurwa karonzi karusutukezi kekurongedzera mbacha dzanzi dzitema. Handina. Handina kana kandikuramba. Vari kutaura namba mene kuti zvinofamba sei. Ziri munaikira pai. Munaikira pai. Handina mbacha yokupaka mushonga. Majira mutaura Aiwa, kwanzi hamuna masutukezi here? Ako mungoisa mahembe. Uri kubvira kuti iye takudzapindura kuti handina chekuvhara mutombo. Ubvisisa. Inini ndikuranga kuti ko kawanini kabhokisi kudai munati nyika ive mapeno ndo kamunaronga sutukezi kekuchengetera nguo dzamunoenda nadzo kugireshi kunamata Mwari. Wardrobe. Wardrobe. Neyo kuti izi munati kwete ichi chihombe. Ndikutaura munati fapano tinati pastor bag. Bag. Uri kuenda naro kuchechi kana kuti kudii? Kanga kariko kubuda kare. Zvino zvino zvironga kanga kariko kubuda kare. Saka karipi kakaenda kakaenda namai uyo kumba. So ndari handina. Ndari handina iyo. Tiziva kuisa titoziva. Ndakutokuudzani manje. Ndari handina izvozvo mutaura. Kana. Handina. Saka apa tiite tani? Muri kuda zvipi? Tangwe tinagona kunge takuda kukuitira nezvisizvo. Ini handiwanzi kusebenza nemhikisano nevantu. Tangwe ukandibva ndakutokuitira bhechu takutokanganisana. Chakaipei kuti iwewe ungorongeti bzinango bzacho handichadzivi basi ngabzigadziriswe. Ndinoona zviri munjira. Tangwe ukanditi handidzivi bzense katinati aa mira titange tabzipidigura uzvione. Eh, pamusoro yechiremba indofunga paitwa nyaya pazonzi vanhu ngavaende kuna chiremba ndendiripo mambo wati kana zvichinetsa nenyaya yekuti uyo aroti akapumha baba ava endei moti kuna chiremba eh, ngavati mufi arwe ndozvataurwa panti mm. ngavanzi mhepo yababa vako ngaiende umuke mm. ikane ndo manzwi raindaita kana ndofunga mamboedza kupatsanura patsanura tashaya hanza tese asi nyaya iri penepa ndeyakuti paive uyu haana kuurayiwa neuyu mazvibva bvisisani nyaya chaiyo ndizvo ka paive uyu haana kuurayiwa neupi asi paive uyu neuyu wakapata mangwara pabodzi mazvibvisisa so nonkero kana watanga kuenda unotaura kuti nyangana ndiye nakundiuraya here asi wanodziwana pakutora kwavo chinyii mazvibvisisa uyu haana kuuraya uyu pacheka pachena ipapo mapabvisisa here kana tamunhu uyu haana kuuraya upi paiwe uyu asi pakupata kwawo mitongo wari pabodzi hmm. Wazvibvisisa? Ndozvandikuda kubvunza. Saka ndopane nyaya ipapo. Ndopandikubvunza ini. Iwewe uchabhadhara zvinhu zvabambo wako uye uye achabhadharawo zvake akanyati wana wacho kana wafa wazosara afa wachazobhadharawo futi. Izvozvo ndizvo chokwadi. Kwandakaenda ndichindoudzwa inini. Ndakanzi baba wangu. Ndatokuudzai. Newawawa. Kwawakandobvunze. Kwawakandotora mishonga hawana kubhadhara. Eh, ndichikurupa. Mune mibvunzo here? Ndapedza. Mubvunzo wekugumisira ndewekuti bhozi awo mwana wavo ari kudii ari kuvhirikidzika pfungwa asi wari kuti takafamba tichienda chinzi kupenga kurita mwana wavo ndibaba wavo ari kuwadii ah, ah. ari kuwapengesa ende mwana wavo anopenga achinzi achida kumhanyira kumba kwedu but hapana paunotozve papa handiti tiri manex nemanex zvafanira kuti paitombovhirikidzika mwana wavoka waitotidaidzawo tichitobatsirana kuti umudzoredzesa Saka ipapo ndopanoda kuti tinzwisisewo kuti kuvhiringika kuita mwana wavo paakapisa imba yepamba pavo nekupwanya magirazi pamba pavo nekudii ndiwo futi here awo ari kumudii wari kumupengesa because isu mwana wacho kana tikasaka naye fanike anotondimhoresei handisati tambokana naye kumba kwedu vanhu vese kumba akatosaka nawo ndovamhoresa zvavanotaura vanhu zvamirira uko hauzo chatiri kubvunza isisu ndechekuti sei mwana wangu ari kuharare ndakadedzwa mwana arwara aidaidzira kuti pagona handataura aidaidza zita rababa mwana wangu mai ari kuharare ndatine pano eh. bambo wako eh. nauyu eh. wadatora mutombo wepachii so wari pabodzi saka pamwe mhepo yabambo wako ndiyo inobata uyu ichidaniza uyu ichiti ndishamwari yacho Vatati uyu uyu ndiye ari kupengesa uyu. Ah, ah. Mushonga yedatorwa nabambo wako iwewe. Handiti mune madzinza akasiyana. Iwewe bziri imimi bziri moenda kobziripira. Kana mobva maziva kuti masamba chinyi. Kana zvakudzokera uku bzichangodzokera kupi? Uku mazvibvisisa. Apa ndataura chimuna. Kana dzakudzokera uku dzinongomudzokerera. Tambo kune uyo hadzidzokeri tambo nekuti achiri kudziva maitirwe azvo. Bambo wako iyoyo adataika. Si kudzaona akuita minana tambo nekuti adanyangazawo mukho bambo wako. Mazvibvisisa? Eh, saka imwepo muna tsvaka vanokubatsira kuti muripe nyaya dzipi dzakatorwa nababa. Uyu anadziripira yaka nemhuri yake. Mazvibvisisa? Dziri kukumbanisa kuita magetsi penepa tambo nekuti wanhu awa wakana ubare hubodzi hwekupindirana kutsika nditsikewo hwekutora chinyi mishonga zvigano zvatopera wari wese zvapera saka ine pano ndati pajekesa haada projekesa ufanike panyaya yekuti uyo mwana wake asi kuno kuvhirike kwanoita several time hapana patakambonzwa chimboti kwapagona kwapagona hameno kwaifamba kuharare bcause kuharare tetichisi tisiko asi panovhirikika almost every day not iyo mukoma wangu ndowati mukoma Zvekuti pagona pagona asi ndambozvinzwa. Ine pano ndikutaura zvangu dzatinaona. Mm. Nhadha dzakaoniwa nanyangana handiti? Inini ndikukuuzai zvangu. Zvakabudika kune nyangana ndezvake. Mazvibva. Inini ndataura uyo aripo. Uyo aripo ndizvo. See mhepo ndo dzadzinoita kuti munapumhana pumhana kuti iwe wakadzati wakadzati wakadzati. Asi chiripo ndechekuti iwe unagadzirisa zvakatorwa nabambo wako uye achagadziриsawo zvake kumba kwake handiti ndizvo here Ndizvo. Eh? Eh, Saka sekuru mamukuramba mamusingabati Eh, baba imimi. apa ngozi. Ndasarura but. Nabhururu wenyu. Apa ngozi. Uda kusiyira vana program iyi. Ah, siya ah, vanopezerana kumiri kwavo ndebzavo Vandiri. Akana. Aiwa. Kana. Teererai kasekuru. Pamwe tozozviona wafa hatina chatiri kuziva ka. Imimi neshamwari yenyu. Handina kubatana nechamwari ivavo baba vake. Tozoziva Nyaya kuti hatisi Nyaya michongo nebaba vake. Kana. Achazvidziva Kana. Handisati ndabatana. Eh. ndingangoti pai muchazvidziva henyu Ah, namai. Mm, Ah, valai. Isu hatina problem muremede asati aita Handisati problem. ndabatana. Aiwa, chiripo chacho. Hatizozivawo kana wazofa pamwe ndo patichazodii. Chiripo chacho ngechekuti andiro zvatsanangurwa kuti uyu ndofunga munhu uchachenesawo musha wake Mhm. imimi mochenesawo musha wenyu Ehe. Basi. Apo ndajekerwa apo. Alright. Apo ndakurojekerwa because paronyanya kundinetsa Anoenda pekuti mabvunzo bani ndiye akauraya. Ah. apo zvajekeswa Dare zvekuti rapera. haana kuuraya munhu ba ende asi ari kupengesa Eh. mwana zvajekeswa vanhu mibvunzo Ah, hapana. Brigado. Somwana unoda kubvunza kuti ndekupi kwacho kwamunoziva. Mbani kana wakafamba wakungoda kuti kana voda muruda kujekeserwa kuti tingofamba sei kwatototsanangura Ah, izvi zvinenge zvakuda iwe wega hazvinei neimwe handizvo isusu tingobuda Ndozokufonera. ai nada koma akuita kuti kutituma ka dare rapera meta dare rapera unadzoka Andi muri kuramba ka imimi ndiwe pa. kana uri kuda Eh, nditendeze kusvika pamuipa Pamba pamba. Ehe. Uya. Kana uri kufuna izvozvo Eh. tiitirane Bate izvezvo iwo kuti Zvauri ndakabata mushonga here ndiumona anakwenda vamubate chiri pandikuramba Pai. anakwenda uyu akashaika bambo aka Aha. asati Adabata ndabata nemushonga neni ufambira Adabata pamwe chete pamwe chete Ah, izvozvo Kana. kunama dare ndapedza kare makapata midzi Ah, Zvapera. alright zvakanaka zvakanaka Saka inopera sei nyaya iyi? Yapera. Eh, Ini nomuonero wangu muperero nyaya ika tingatomirirewo kufa kwababa tione kuti kana zauzotonetsera tingatonetsera usatinga kuti munhu ifa nhasi ka Ndofunga ka, eh, Uza inini ndipatsanangurwa maonero angu, kunzi eh, mukoma ndingirikeni. zvinogona kuzotinetsa pane asi pamwe wachiwa penyu pa patinogona kurasika kana kuda kuita maemotions kana kuda kumhanyira kuda kufunga zvisizvo asi nhau iyi kana pandakaenda kumba kweawa ndakatotaura muromo wekuti sekuru pane zvinhu zvamunoziva itai kuti vana vazosunungu nekuti mune vazukuru Dare rapera. asi tiri kuti isisu ka zvataurwa nawa kuti isisu chamira chidini asi nhau yatau yabuda chaicha iri kuita magneta ndo yandakabatawo yekuti Baba imimi nababa wangu ndo mafambiro. Ngoma tiri kungotenderera ino pane Zvatopera. Imi zvamakaita zvakawanda mukoma. Maipurura vanhu mabhurukwa uku. Ndibaba futi. Kumbo. Aiwa, Mukazoenda nekupolisi. Inzwai. Muchifamba nanhasi munongofamba muchikumburura vanhu mabhurukwa. Ndibaba futi. Inzwai bamini. Inzwai taura. Tinochatsojekesa ndototi zvijeke panapa. Inzwai Kutoti taura. mangwana hatizodi. Handiti ndataura nyaya yemishonga yemubobobo panapa. Saka iyo muruzoona. Mishonga mingani? Haizvo zvataurwa here panapa? Samuruzoona zviri Kuti baba, pamunhu asati baba, akurura mabhurukwa upenyu Nani? hwangu. Hanzi baba wenyu achipo aruziva zvaanoita. Inga zvataurwa. Hamuna zvinzwa. Imi munoita zvenyu. Ndo zvanzi isi tondogadzisa kupi? Yes. Kwedu. But, eh, Imi mondogadzisa kupi futi? Zvakanaka kwetozosvikawo kumba kwedu Eh, sezvo ndizvo. eh, Eh, ndizvo. ndozvandoda kungojekesa chete because kana zvisazondowanawo inini ka semhuri zvichatiwanawo zvichiuya hazvo zvega kana baba vane zvavakaita hatirapi isu hatisi takazoberekerwa munomu kana wakabva kumarawi waita zvinhu zvavo Ndizvo. ndizvozvo Ndizvo. isu hatingazive kuti wakaitei here isu Eh, ndizvo. kana ndisina chandakaonawo chawakaita handingamboti ndine zvandinoziva because hapana chandati ndaona ba ini sinzi upenyu wangu totanga kutosvikawo mumatariri nhasi anongobva ndakambopinda mumatare bai Nani futi. Tanga- saka kutondono Ndofunga imi ndime yenyu maifamba muchienda uko munoenda Saka isu kuto- conclusion vana baba mese makabata hanzi gadzisai kwenyu imi muchigadzisa kwenyu ndo conclusion yatiri kubuda nayo.